Right. Tamdat. Usman Armando Dimi. Antonio Els Dimi. Antonio Loveness Dimi Changamire. Muridzi pamberi penyu dzadaidzwa na Usman. Nyaya ndekuti uya kudare tigadzirise zviri kunetsa. Yanemboudza kuti pane marara zvaitwa izvi. Loveness na LC. I'm sorry, ma'am. Nauya yakamira yakati kumashuro ndofunga 2018 pane chimiro chandakaona mamovement anga ari pane mudzimai mukurarama kuti achidi anga chiratidza kuti mukadzi akubuda mumwe chekutanga chandakaona nacho pane pandakakumbira kushandisa foni yavo apo aramba nayo zvacho ndo chinhu chekutanga. Then chechi2 ndechekuti yanga yamira nokoti tienzani panacho panga pasina kumirana zvacho. Then chechi3 nyaya yekusvora munhu wangu saka ndozvinhu zvandakaona kuti zvoreva kuti munhu ane munhu wakudidini wakundikombeya naye. Saka sevanhu vari kuwarira kuchengeta mhuri nekuchengeta dzimba dzavo ndakazvidzora nyange ndiri baba bhata zviri ndofanira kudini kurwa kuti tisvike pakunzi ndayanani. Kana munhu adai soko pamwe inyaya yekudzika midzi nekuti ane wana mumba regai ndidini zvangu nenyara. Tafamba chimwe chinhu chandakaona ndechekuti ndauya kumba uri usiku, ndakasvika uri usiku ndokoti kuma 7 pakaita munhu akatocha pawindo redu repabhedhi netochi. Kwete zviya zvokuti tochi iri kudarika, aika kunyatsoona kuti tochi yadini yamira ende iri kukwira ichidini ichidzika. Akazviita karonga takatatu semunhu anga abva akaneta andakaita kusimba ipapo kuti ndiende kunodini kunomuapurocha kuti ngine mhaka uri kudini uri kuvheneka mumba pangu. Ndikati munhu ari kupa signal yeyo ndo chimwe chinhu chakandidini chakandibata. Saka ini ndakavaonesa ndikati mai pane zvaakuitika mumba vanapa zvandiri kufungidzira kuti mafambiro enyu asina kumira zvakadini zvakanaka vachivhwarama. Saka tati garei ndakazoudzwa nhau yenhungu zvanzi baba ndaane chii ndaane pamuviri. O pamuviri panozongouya ine tisina kudini tisina kutaurirana because chinonzi mhuri ka chinotoromba panozongouya ine tisina kutaurirana. Zvikanzi ini ndanisi kushandisa chii nzira dzekudzivirira chii pamuviri nguva isi. Okay pari pamuviri apangouika vanhu tisina kudini tisina kutaurirana. Saka wangoinsista wakati ndo zvachii zvako. Ndikati kana zvakadaro no problem. Saka mwana anosvika pakudini pakuzvarwa, mwana azvarwa ndikati ini ndofunga ndakutaurira kubva kukutanga kuti handisi kugutsikana nemafambiro amuri kuita. Saka kuzvarwa kwomwana uyu zvakare handisi kugutsikana kuti mwana ndewemumba muno. Ndakaita zvese zvaidikana pamwana kusvika ndatsvagawo mari yekuenda kuma-DNA test ndobva ndaenda kuma-DNA test. Asi zvisiri zvokuhwanda ndakadii ndakatosimuka iwo ini nemwana iwo taenda kunotestwa kuma-DNA test mwana zvechikora achifabuda maresults acho ema-DNA test. Right. The DNA test, global DNA test results. The alleged father is excluded as the biological father of the tested child. This conclusion is based on the non-matching alleles observed at the loss listed above with a PI equal to 0. The alleged father lacks the genetic markers that must be contributed to the child by the biological father.
the probability of paternity is 0%. Nyangoti muchidimbu mambo wangu ndo chimiro chakari chandakasangana nacho mukugara kwataita chinechi mudzimai wangu. Svika ndadedzerawo dare remumusha wedu uyaitidi tikurukure wekumba kwavo nesu wekumba kwedu takatotumira iri mhume kwanambwe. Mhume ikasvika musumu wedu watakatumira nawo wakatoutambira ati kudara havana kuuya wese ukama wavo. Wataona kuti saka kana vanhu vasuda kuti tigadzirise nawo mumusha hapana chimwe hatisina imwe option kunze kwekuenda kwani ndikokuenda kwamai. Saka iwewe uri kuda kuti dare riri kubatsire chii? Ndinoda kuti dare rindibetsere ishe wangu. Ndakachengeteswa ropa risiri rangu mumusha. Musha wangu wakapindwa nechikombo handirega. Ndakachengeteswa mwana asiri wangu nenhumbu isiri yangu. Ndodawo kuti ndiripo. Uye zvakare chikomba chacho unochiziya here? Wari kuramba uchitaura. Ndo saka nhasi dare riri kubatsira kuti chikomba chiuye so that chikomba chitongwe upuhwe mutongo mari yako, then zvinge zvakwauri kuti mudzimai uchimuda here kana kuti hauchamuda. Ndikaiti vatatojekesa ipapo. Takaedza kutaura navo because chinangwa chedu isusu chachiri chekuti tiri vanhu vaberekerana handirika. Kana painowo zvaiitikawo kune umwe wangu semuenzo handirika, kudai akakwanisa kureurura nhamo nhau yake handiti chiwanhu chedu chinotendera kuti samani ini chinja ndisi kuda mumba munomu mwana uyu ngaende kunani kune mubereki wake. Uye nhau yekuprotecta chikomba inotoratidza kuti munhu ari kuda munhu wake. Because kudai anga asina kuprotecta chikomba akareurura nemazvo achiratidza kuti zvechokwadi zvinhu izvi zvakaitika ndisingadi. Unoziva kuti nyangwe ndikadzoka ndikagara nemunhu akadaro havadzokererane zvakare. But the fact that dare remumusha rakaboycott, number 1. Number 2, ndakataura naye face to face. Zvakaitika sei zvinhu izvi? Akaramba kudini kutaura akati inini ndikungozivani iwe chete. But aya mari zao dzesainzi handisini. Mari zao dzechi haangofanira naye kuti mukaendwa kusikani munoudzwa kuti mudumbu menyu mune mwana mukomana kana chii mwana musikana muchizvitambira. These are the same changes. Chii chakaitika? Wangu mukoma chaiwo ndingangoti ndo baba wasara vari kumashure pangu wakatraya kutaura nechi nemuroora wavo. Muroora chii chakaitika tigadzirise chii nawo mwana ndewedu titaure naye wakaramba. Saka the fact that vari kuprotecta munhu wavo handireka nhasi vanotaura so that chikomba chidi chieke, chikomba chidi chibatwe chiuye mudare munomu chotongwa. Hamungaputsi mwana zvino zvinoitika. Hamusiri muwe kutanga kuhura muri mumba zvinoitika. Ndosaka nzvinzi kuna Satani anombouyawo obva ashanya, then anyangira ashanya munopunzika, munhu wese anopunzika. Saka ndinodaira kuti nhau iri pachena ende haimbonetsa. Chino chikomba chouya mobatana nemurume wenyu nekuti ichokwadi ichocho. Mukadzi anobatana nemurume wake akanganisa, murume wake anomira naye. Asi mukadzi anonyepa manje zvinorwadza murume nekuti izvozvi zvaanenge ari kurwadza ofukidzira kuti ndiani. Pamwe munhu iye ndishamwari yake yekupedzisira, vanoramba vaine ushamwari ihwohwo, uyu anenge achitomuseka. Saka zvinhu izvozvo munozviona mukurwadza kwazvinoita. Saka sunungurai tione kuti imba yemire uyu apuhwe mutongo wake. Asi ndio kama gani? Pamusoro idari. Ndiwe else. Pamusoro idari vamagumako. Inini handina chikomba. Nhau yakaitika ndeyekuda so. Takatorana nababa wa 1998 kusvika izvezvizvi. Tatorana kudaro so baba wakatanga kuita zvavamwe wakadzi kunze. Waita zvavamwe wakadzi kunze kubva watanga kutengesa midziyo yemumba. Vatengesa midziyo yemumba ndibva ndabvunza zvamurikutengesa midziyo yemumba musingandipowo mari yacho kuti tibhadhare school fees yechi.
yewana nekuti ndoranga ri donzvo ravo basa rapera. Inda ndatoya kumari chokutaura kuno ndakasvika watuta zvinhu wabvisa mubhedha odrop yedu 2 piece wabvisa waisa muspare wabvisa nehembe dzavo waisa muspare dzangu hembe ndobva wasiya wakaisa pamubhedha nebhethi rangu rakatarisa mudenga kudaiso. Ndichibva ndadaidza wawakidzani wewe mundionerewo zvandadini zvandasvika pamba pari. Wawakidzani bva wanditi fonera eni hama yawo iri pedhuze udini unzwe kuti chii chaitika. Bva ndafonera munin'ina wavo haapo panapa. Ndafonera munin'ina wavo akangondipindura kuti mai guru nditori mumatisap imomo handisi kure basa handisi kuuya. Ndobva ndagara zvakadaro baba waiti wakauya wakabva ubasa waisvika ukinura dhoo ravo wopinda muspare ndoma wainorara. Tofunga takagara kwemakore 3 chimiro chakadini chakadaro. Ndichitomboedza kupinda imomo ndichiti ndirare nawo waibva wanditi changu hauchioni bechi hauchafa wachiona ubva kusvika wataura zvauri kudini kusvika wabvuma zvandiri kuda inini zvokuti wakadzi wangu wawandaroora wauya wagare papi pano inini ndairamba. Kuna wakadzi wanokwana kuti wareko. Saka kuramba kwandaita ikoko ndombobuda ndodzoka ndorara mangwana svitopfuti wakauya ndoteera muya kusvika wazobvuma kurara neni kusvika ndaita nhumbu yendobva ndatowazivisa baba mwana ndaane nhumbu. Wakanditi nhumbu handisi kugutsikana kuti ndeyangu iyazve zvatakarara tese waninga ndakakuziva kuti handina mapiritsi andiri kudini handiri kumwa aiwa chibuda muno ndobva wandidzinga ndaitoti ndikapinda mboma wemumo waindidzinga rupindirei muno kwemakore 3 musapedze nguva yedare handina chikomba handina kuenderepedza inzwayo maresults haanyepi pamusoro edibva ndataura kumaresults iko mafambira zvakaita. Wakandifonera ndiri kumba obva wanditi uya kuno tiende kunotestwa hawana kunditi uya kuno unotestwa wakangofona maifamila pinda mutauni tisangane mutauni ndobva ndauya bva tasangana patm tabva tabva patm bva tafamba kuenda padr Machai. Ndakangosvika ndichinzi ndiye munhu uya ndauya nani uyu naye ndobva ndaona manesi mairi anga arimo. Manesi mairi ayabva angotora zvinenge maearbags here handizivi ndo matesterwa acho here. Inini ndichibva ndavaudza kuti handina kugutsikana nemaresults abuda ngatititsvagewo yangu mari tiende kunotorwa mamwe matesti bva waramba. Okay, saka toenda kune mamwe matesti chokwadi. Okay, right, munobhadhara kamari yacho yekuenda kumamwe matesti. Kandatsvaga pari zvino handina kwenda kushanda. Munoziva musarebese nyaya. Hakuna zviro zvinomboeka eri ma-DNA test haanyepi nekuti zvinosungisa. Munoziva ripoti iyi akandoonekwa kuti akanyepa inosungisa license yake inotorwa. Muri kuziva here vanhu ava hanyepi nekuti vanoziva kuti zvinosungisa license yake inobva yatorwa. Ende imimi mune muri kuramba muri kuweka muchinyatsotoziya kuti saka imirako here hakuna ava havabvumirwi kuti waite fake results nekuti zvinosungisa. vakahachangamiri kuda kuti kuna maya matsananguro waita kuti inini ndaiti baba kana wakauya ndoteera mushure mekunge wagara makore 3 wasingarari wese apa wepengo waane simba rekuteera manje baba waona kuti inini ndane wazoone matauriro ekuti ndo nhumbu ndeyapo saka wakanga wakuchipa pressure yekuramba wachiteera nekuti maya vanofanira kutaura chokwadi nekuti kana vachiti ina handina chikomba mwana waye akabva kupi nokuti zviri pachena kuti umbowo huripo hwekuti mwana waye haasi wababa mwana waye ana baba wake saka iwo wachitsvage mari kana vaine chokwadi chekanazozwa kuti mwana ndebaba vatsvage mari panoba kutorwa matesti vatorwe matesti tionoti haabudi kuti akadaro ii asi mutombo wacho unenge wazovapurira hamenowo zvavachaita kana vari kuda pazvinhu zvava kuziva ilisi dzinodare nguva yeyo ingotaura zvakaitika takamira wangu handina chandakaita inini nditori mbiri kutsvaga mari ndakatombowazivisa kuti
ndikumbirawo mari kuhama dzangu. Pane hamunin'ina wangu angati anondipa mari abva aita accident nemota zvekuti pamwe dai tiri kutaura kuti takadzokera kunoteswa. Hazvinetsi handina kwawakaenda wega ene zvimba wachienda vari pasi pedare kana vari kuva pane kudzidzisi wakaita dare ngarichiwatarira nguva kubva musi wakati kusvika musi wakati mazuva anofanira aitwa anyatodzoke munogu asi wabva waziva kuti izvozvo kuti aizvozvo zvikabuda zvakadaro pane mutongo wakakura chaizvo wavanozvirekoredara. Inde murume wanga arunda kuti dai ndingati inini mudzimai ndandiri kumuda nganditaure chikomba ndiri Changamira vachoita panapa ndifwa test vari pano ndio yawakaenda saka zvari pano watsvage mari iyoyo asi zvabuda zvakafanana kwaziri kwamambo vachatoripa kune wavo hatishaendi kune iyi nekuti iyi ndo panapa hawachaendi wakutotsvaga umwe kuti vanoenda kumagavhumendi yakunoda kutoti vaende kumagavhumendi. Mubvunzo wangu namai avo wataura kuti pa3 years chakazova pasimba pa3 years kuti ndauchida kundopinda mubedroom unopinda murume after all those 3 years yenge yanyaya yei pa3 years dzese zvakanyara murume achiuya wasingapindi mumba imomo panguva iyoyo wazondaita nhumbi iyoyo chakazenge chakwapa pressure yekuti waramba wachinonokera kumurume kuti uyatirare inenge dambudziko racho rinenge rapapio munenge akoshingira kugara 3 years dzese asina murume wakareka ndivanakupanudzira kuti wapindure kutomwe chete inini after 3 years ndikutaura mandorara nemurume makarara kangari Takarara katu. pakuda mwana Noti ndandisisina chandandiri kumwa ndandingori munhu akazvigarira. Kuto nguva yese ndaipinda wachindidzinga waitondisukumidza zvekuti dai vana varipo paitoita noise ndikapinda imba imomo. mune wana wanga Uyu ndio ichi 5 feet ne 4. Wao wari kuti 4 uyu ndio wangu. Wari kuti kamambo kuona kuti pane dambudziko pana mai wasuda kutaura kuti zvakaitika maiyo kutaura chokwadi kwakanaka ngekuti uye wamakasangana naye kuti paripo pamba baba vangu wasipo kamwe chete ndokakaitisa nhumbi makazoenda kuna baba kamwe chete kechipiri yanga yabata kare saka imimi ikako pane munhu iyeye musisina chamushabhadhara baba nemari dzese dzamuda uya anonga wamunonga mataura ndiye achabhadhara kuti unless kuti ariwe ukama musoda kumburisa pachena saka unofira iyo wadaremo notiti ndinonasa kuti nyaya inogona kutenderere nekuti mai ava munhu atotaura naye kuti chikomba pamwe mwana ari kutaurwa wani vari kutongedzera pamwe asi wani pamwe mupatori nevana vamwe vasitori vanyu wababa wana munhu achiomera kumurisa chokwadi chakaita sechichi mwana yasi wani apaitwe tsvakirudzo dzakakwana kuti kana achiziva kuti mwana hwana aifana kutaura chokwadi chobva chagadzirwa nguva iri padhuze ine mamwe maonero sematauriro ataurwa namai avo mukadzi uyu unewana mukadzi wangadii watatu including uyo ere wamwe wairi wariumba mambo inini maonero angu manzwa kuti mukadzi uyo ari kuti takasvika kwatakanzi uyai kunotibva taenda ndani munhu uya ndauya naye andimazvona kunge uyu akanga akatoronga anogona kuronga something achiti ndione kuchibvisa mukuru ive ndive mukadzi mukuru here ndiri munawana 5 mambo ini dai kuri kunzi ndini hangu ndi pfungwa dzangu waiwai vatinowanwa majournalist aya atinoita nawaya vachimoyo vanochimboita wakaita ma-DNA test ndo wakaita ngatitsvagiwa ngatimbotsvagai pamwe waende pamwe futi
nekuti hazvina shuwa wamwe mari mazuva mari ine chitema ndikutaurira hakuna zvinomudzikisa nekuti ikaenda right tiri kuendesa kune inenge itori mhosva kana akanyepa imhosva inotobata iye murume uyu naiwo munaiye dokta wachii saka ngavaziye kuti hapanai pamusoro ichangamiro nekuti nyaya iyi inogona kuita kunge diki asi yakakurisa zvakadaro zvokuti inoenda kumberi kuti madna yakatorwa kana ukanzi aende kumwe osiyana pane mumwe anosungwa ipapo pane mumwe anotorerwa license iombe nyaya asi tiri kuti nechimiro chiripo inini maonero andiri kuita zvinogona kunge zvinhu zvekuti mwana kana akatoitwa nechikomba mai avo vanogona kuva ine chikomba chavo 1 chiricho chakawaitisa vana vavo wese saka vanoona sekuti nekuti ndotsika yagara iripo uyu kuri kunzi kuendwa kumadna nevana vacho wese munoona kuti vanogona kutobatwa wari pasina kana mumwe chete wababa asi iwo wane imba wachiti wana ndewababa pa5 kana kubuda 1 wavo kana kutoshaya kana kuti wana wese ava ndewa baba wada kuramba mukadzi ipapa ngatipa chenjeri inyaya yakakura nyaya ini ndiri kuona sekutaura kuri kuita mai avo wese nemumwe vari kubvumirana kuti vakanga vabvumirana kushandisa manyi zvidziviriro asi pakazotora iyo mati makore 3 vasikasangani mai ava vakazotsveterenyi zvidziviriro vachienda kuna baba avo ivo vasina kutaura navo chitsveta zvidziviriro because panoda mari yakawanda nhau iri kubuda mudare iri kuti ubatsirikane zvinhu zvakutoda kutoti undoite madna test ewana wacho wese asi woenda pane umwe munhu asiri iye uyu akadi akaita kana kuti wongoenda nemwana 1 kana uchigutsikana kuti wese ndewako vamwe 4 avo woenda ne1 iye ane problem uyu inini unoziva kana uri mumba mako munhu panotanga kuchinja munhu wako mamupadini unozviona ndosaka vamwe vese ava ndisina kana ndisina kana dambudziko navo ende handidi zvinhu zvinondiwestira chinyi mari pane umwe uchenjerwa munototipa imi umwe kutitarisai maoko zvinenge zvakamira sei wese iwowo tinokushandisa chinhu chandakatonamatira mambo ndechekuti uyu mwana paakasununguka ndechekuti mwari nemadzimu wangu wamuchengete mumusha kuti ndisvike papoindi yekudini yekuenda kumadna zvisinei kana aya ari kunzi ari kunyepa handirika ndiye munhu anongoshanda international handirika sadhaki ino inofunga ndiye munhu anozikanwa hazvinei zvechokwadi corruption iri chinyi iripo pamwe ndakaenda kuna tinashe mugabe ndikamupa chinyi mari pamwe ndakamuchiremba handingazivi hatingarambidzi futi mukana wekuti chinyi wekuti paitwe chinyi imwe because dare rinori riri fair maziviro andodini andinoita handidi kuti timanikidzire munhu ndofunga kana even last time pawakakumbira chichemo chekuti tarwarirwa handirika hatina kana umbooma musoro takati tese tinodini tinorwarirwa handei dare rikadini rikapostponewa saka even nepatience dzandakaita imagine nepatience dzandakaita dzekuti unochengeta nhumbu isiri yako ugochengeta mwana asiri wani asiri wako all those complications nezvaunogona kusangana nazvo munguva iyoyo ndakakwanisa kuva patient handingatadzi kuva patient kuti mamwe mari dzavo dzadini abude nyangwe mamwe echitatu kana vachikwanisa kuita handirika I've got no problem kuzikanwa kuti pamberi pedare handina kana uvoro wandakadini wandakaita mari dzavo dzesainzi ndingatofarewo kana pakabuda mari zautsi echokwadi tochipikisana nechini nemurume uyu taida kuedza handotopikiswa
kutodzingiswa license yake. Right, imimi nekuti muri kuoma musoro. Handisi kuoma musoro mambo wangu. Inini ndakatosununguka chaipo. Dai mari yaitowanikwa kana nhasi chaiko aipa. Nekuti chimiro chacho oitwa rini? Iyo zvandina mari. Nekuti muchataura kuti hamuna mari kusvika forever. Tinoda kuti zviite closure. Anotaura closure. Paitwe closure. Imi munoda kuenda kuno upi wacho? Handinotonzwa kwamuri mambo moti director wokumwe nekuti inini handina mari padizvino kutaura chokwadi. Right, tokuendesa iwe kune government. Parere Nyatwa kuHarare hospital wanoita matesi ya government. Yezo takuendesa government. Not my individuals. Changamire ini ndiri kuona kuti mai ava matauro vari kuita iwaya wanogona kuramba wakangodaro wakangomira kuti ndikangoti mari zvese zvinotomira ndikangoti mari ngavapuhwe nguva nedare ende nguva yavo ngavasapuhwe nguva yakareba nekuti iwongo wambotaura kuti ndaitomboda kupuhwa mari saka waizviziva iwo kutoti nyaya iwongo achitoiziva kuti ndoda kuipikisa saka changamire ndiri kukumbira kuti dare ngarivape nguva asi nguva yacho ngaiite pfupi. Apa chatotoona iwe ndio unotosenza nekuti uyu anoziva kuti nyaya yake anoirebesa kuti iende forever. Pamusori ndofunga ndachema munhu patient dzandakashandisa dzakadini dzakawandisa moza zvinorwadza izvo zviri yatotaura leso ndiri pamapirisi embipi nekuda kwemufungo wezvinhu zvipi izvozvo unenge uchingofunga wakazvinyiririka ende mutemo wedu haudi kuti titore law tise mumaoko medu zvinoda kuti tiite sezvatadini zvataiteka but ndakaita aya haari kusvora handirika nzvimbo yakaitika kuti wakaenda wega dai wakangouya sedare kuno kutakakupa isusu tiri isusu ungadai dambudziko rako risina kuti rakabva rangopera ipapo but nawe kuti ari kuti wakaenda wega ane fungidziro but ini sekuziva kwangu this is very correct and whatever kunoendwa anondobuda the same results nekuti anoziva kuti kungotengeka chete license yatorwa kungoziva kuti akandotengwa chete license inodini inotorwa but now kuti tipedze nyaya yako iwe ndio uri kurwadzirwa uchitotsvaga mari dare rochikuendesa rokupa tsamba yekuenda kuchipatara chegovernment hauchaendi kunani kuna Mugabe handiti wotoenda ikoko kwakuchitondoitwa ende kana zvaita munhu asiri dependent mazalsi abuda seizvo zvizvi I think munhu anotokura nekuti munhu asiri dependent kana zviri ndozvakabvunzotambira kuti akabuda futi akafanana sei unoti tiiwo haambobuda akadaro nekuti handina zvandakaita saka takupa izvozvo kuti isusu netsamba uye tinokwanisa kutoti nemupurisa obva aenda nemukuonekwa kuti hapanai kugovernment hospital handiti tinotofonera izvozvi regai toona kuti tingafonera here wekuzvipatara zvehurumende dai wakadaira so that zvoenda nemupurisa chokwadi chondodii ende ikabuda iri wrong result uyu Mugabe anoendeswa kujezi toenda kuti no uri kunyepera vanhu ende normally inondobuda kuti ikangoenda panewspaper kuti maresults akabuda rewo vanhu vese ichiminzi vanhu vese wakamboitirwa vese vanomupandukira Mugabe saka haangamboiti izvozvo toziva kuti haangaiti izvozvo so that nawo nyoka dzoi kuno kundogara
munogara mutaundi muno marisabe muno mari mbese nemone wakadzenyu wa 3 ndati kuno ndogara nevako newairi nevako newani waosi ko wairi vanogara kubasa kubasa komisa makasimbe mushe right ndiri padare pangu kandaito dambudziko pane vamwe varudo kundoona ma-DNA test anoitwa kugovernment ndekupi government hospital inoitira ndei kana kuti ma-individual asiri mugabe kune vamwe handiti kune vamwe asiri mugabe ka ariko ora ndipewo kana umwe private asiri mugabe mondipawo nditsvagirewo nhamba dzake mondipewo toenda iko but ichiitwa nani isusu hatisi kuda mugabe pese because tinoda someone asiri mugabe pasina mugabe mukati saka ndokwatinoda lebhi iyoyo manje mondipo kuti endai kulebhi yakati tongoenda direct kulebhi iyoyo thanks doc. All right. Okay. Right. Uya mabharani ari kuka mapurisa mowa mabata iyo ndiani mabharani daidza kuti abva aziye pawanouya kuti vanobva kubata mowa padirection nemupurisa woenda ipapo tichitsvaga pamutare padhuze independent ende muine mupurisa pamusingazivi imimi tongoti endai apa handiti isu tatsvaga rari nechi munongouya vanouya musi wemande awa moya chingani mari zuva ramune matotitaurira iwe uchitotsvaga mari mari ndotsvaga kana kukwereta ndokwereta kwereta mari ndokuda earliest date ratinenge tatopiwa iyo mari unoiona rini so that kana mangwana handiti saka oya mande handiti woona ava vanobva kudirecta panoitwa ma-DNA test wapa mupurisa woenda muswemande wondoitwa ma-DNA test kuita kuti patinopinda next 2 weeks iyo vanobva vamusa 21 then nyau yavo tichipedza. Okay, right, chibudai.